mukwasha kuuya muroora kuuya kwakaita kumba uku mukadzi wasorobhiuyu ari kunhuhwa mukanwa kunge toireti chaiyo chakwesha mukanwa muroora ndiri kushaya pekuponera nepekugara chokwadi kana chikafu wamboti ndichadya mwana wesangana izveso handi mukomana uyu waifudza mombe paningi pasera pabramana pasera akauya zvezvikumboko baba ichinayo mumba muri kuti kuti izvezvo ndotaura sei because hama yamadhamuka vakaoma ndingadi hama yamadhamuka ameno ndaishaya kuti muroora anorayirwa sei kumboukuka anga asina ana tetere bai varayira kuti kana waindokwana tezvara unapota chinokwesha mukanwa toireti chaiyo kunoasiyeka imi manje zvamunoita bamufundisika iyi handi last time makandibata neprayer kapai zvamunoita this time manje bamufundisika imi ingotenga chete matoothbrush hobo nemakogeti mungunosiya chete ishoko iroro joka 1 ishoti rega ndikuparidzire karimwe chete hanzi hove yakazomedzwa najona jona akamedzwa nehove akamedza hove hove yakutoita 12 months irimo mudumbu maiye jona ka yakagare mudumbu zvakaoma zvakaoma uri kuda dhirifarensi yakareba mwana iwo chokwadi